So Malot wrote a message to Ketina. Hanzi udzai Ketina kuti kunditsoma kutananisana nemhepo. I'm a bad as child of God. Handimiswe nemafailures akaita sana Ketina. Mahure echikuru akakundikana. Downfall yangu muchaimirira kusvikira Jesu adzoka kuMalot kwaKetina. Zvinhu zvacho. Unenge wakufunga kuti pamwe hondo yacho yapera hakusisina. Otangidzawo hondo yacho iyoyo. Ketina anenge anga ane zvimazuva zviviri also asina kutaura anything about Malot. But Malot abva adzoka futi abva aitangidza hondo yacho. Ende Ketina achingoona kudai so achabva apindurawo futi kuti Malot akangoregera kuita busy anenge atangana futi naMalot. Izvezvi ari kumhanyidzana naOlinda but pasina kana time anenge adzokera futi. Havanetewo kochiko. Apa hapana kana munhu akambosangana nemumwe akamboita sei bhifi ravo hariperewo. Zvinhu zvacho soka hameno I don't know. Ndo nyaya yekuda kunetsana nevana vadiki Ketina anogara angori busy. Regai azoti nini hanzi I'm fighting depression nekutukana nevanhu ini handina kumbonyatsonzwisisa pastatement asi sketi. Ana Ketina inini I try to advocate for people vanodzvanyirirwa. Saka hanzi I heal. Hanzi it's part of my healing journey. Ndikangoti sisi zvakaoma chingoti tangojaira kunetsana nevanhu ndo zvandingori. I cannot spend a day without kutukana nevanhu. It's part of like Ketina without kutuka. It's not Ketina. Hazviito tapedze day asina kutuka. Hazviite izvozvo. I don't know what you guys think, but I feel like hondo yavo should come to an end. Pane one achaluza chete. Ndo zvandinongoziva apa pane one anozongosarenda. Pana one anozongoti panapa let me just leave mhepo iyi iende. Malot ngaasiyane nake. Isu tingozoti Ketina imhepo. Ende kana iwo uchida kuti career yako ende mberi usanetsana naKetina, otherwise unogara ungori pa losing side. I don't know what you guys think. Let me know.